Wakadi muzukuru. Andili mzukuru wako. Tangweranyi. Sei wadaro. Ngekuti sekuru wangu ngomzimu. Vesesa. Inzwa kutaura. Ndikulale ndine ti wako chifabija. Anza ndina kutaura kuti ndine sekuru wako veukama. Tibo famija ne. Atina ukama ndinozviziva. Mashini ndabwerambo mukati mwa munhu. Asini ndauya mukati memusha wako uno. Njira ya sokolo. Iri nzira yekuyazobatsira. Njira yekutukana naye. Isiri nzira yekutukana. Nawe yakukalifisana. Isiri yekuti tipopotedzane. Ndipineza kukalifisa. Andina kuya zvokurwadzisa kana kuti ndikugombore. Ndabwera sokolo. Asi ndauya kuzobatsira. Vesana zukuru. Wandinzwa muzukuru nyani kutaura. Idini ndikupindulawo. Ava vari kutaura kuti yo ndakubata uri muroyi. Since wakambozvinzwa wako mashure. Bauluka upita kumaleni yao. Zvikanzi unobhururuka uchienda kumisangano kurefu. Iye wewe. Atene kuzhogo. Hanzi kana kubhora chaiko. Kunja kwa madziko. Kunze kwenyika uko. Zvikanzi ndakuona ungoriko. Wamene watambwa bhora. Ya mutimu kuru Zambia Mukahuru muri kuru Takatiza Timika mune uturu Pakatete Nyangata Nyangata Wangu ya mutimu kuru Zambia Mukahuru muri kuru Takatiza Timika mune uturu Pakatete Nyangata Wangu ya mutimu kuru Zambia Mukahuru muri kuru Takatiza Timika mune uturu Tiripo. Wakadi kuno. Hapo makandosiya tindolipo ndipo tindoli. Zvakanakai. Zvinango zvonesa. Pane chimwe chinetsere chingadai chavapo kubva pano takusiyai. Hapana chinedzo chiripo hacho baso. Asi kundoti kuchinjana mazwi. Masoko amama kasiya panapo. Ndo chinetso basi chachapo. Hai. Achitika chabwino basi kanisha kuipa. Zvikanzi aiwa. Pese pane chakanaka. Chakaipa chinofanira kuti chitowanika chete. Nepensene naye kutumba. Kwete kuti ndepanopoga. Kwese kuri kwese pese panoitika chakanaka panotanga panombofamba mweya wakaipa. Uinowarire yekupiringisha rwendo. Zvinoitika izvozvo kwete ndepanopoga. Bwanji mzukuru mwanenge chiro pamwe. Wakadi muzukuru muridzi pamusha samusha. Aiwa. Yofara. Tiripo. Tabwera kusoko endayamba ire. Hanzi tauya kurubatsiro rwatakatanga paye kuti tange tina rubatsiro mukati memusha uno. Ndakujimisa panseu vai. Hatigone kutanga nawo yacho tibva tanoimisira pakati penzira tichigere kufamba. Ninkani yatsudzuru iyi. Inawo yekusunungura. Mutsudzuru. Zvichireva kuti munofanira kusunungurwa. Ndike mbobwino. Zvakanaka zviri kubarwawo pakati pevana ava. Saike chikumo. Pashaikwe chiguno chinonongedza. Inde kwensene zvimbachitika. Wongu kwese zvinoitika. Sayambu chule msime. Hakuna ziva kana kuti tsime risina chura. Alema kufika mwepo. Kureva kuti mukaona dziva risina chura kana tsime risina chura panenge pakutonetsa kusvika ta dzimwe dzenguva pasina chura apa pamwe zvinogona kunge riri dziva remashura kana dziva remidzimu riri kumwe kutaura. Zvinhu zvichitika zvakachitika zvifika kumara. Zvino zvinoitika kana zvichinge zvaitika zvinofanira kusvika pazvinopera. Lero uno wana akatosvibizidwa na tokuipa zvimbatso. Nhasi uno pane nhau inoti vana vanga vakaremedzwa neuipi hwatotwa nezvawo aiwa ngavasunungurwe. Rupono rumisikidzwe. Kureva kuti izuva rokusunungurwa. Mwakapizisa mwewa ashikumbirira mbonkondo imani.
ya tavakapizisa vakumbirira kuti nkhondo yemali sekuti vari kubvunza kuti madira mamba here kuti hondo ikhamuke mumusha muno toshokora vabvunza ndikapindura kuti aiwa zvokwadi tavaitisa vadira Mwensene mna mkombo? Mese muri muno kuti mune mikombe yenyu ndizvo ka? Iri kuenderana nhamba iri muno. Zvakanaka izvi kanzi taiti pamwe yashota mimwe iripo iyi. Basile mkombo yo. Kanzi uyai nedhishi speak. Insene ikofa. Insene ikio. Basile mbufu washe. Ufa pamwe. Anzi chipiro ufu shomanani. Speaker, nitola ufu sara mpetiliyo. Shomanani so. Tunofananga tichitarisisa zviri kuitika naika. Lero ndi tsiku yakutsinzirana. Zvikanzi nhasi izuva rokusunungurana. Mkombo yathu tayang'ana insene. Mikombe yedu yese taiona ndizvozvo. Njano. Ndenyi. Ndafuna kuti ndakafatani ndikupasireni. Ani ndaida kuti pamwe inoshota ndiku. Mkombo ibe palibe shakipa. Shiripo nkakata nzizi. Mukombe hapana chakamboipa. Chine nyaya iye akata idzi dziri mubhodhoro. Mkombo njakuikhira basi. Mikombe unongori mudziyo wokuisira. Tandiza nkakata ziyani ndipatipatika. Tobatsira akata kuti tione dzinobata sei. Tangasana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mkombo ndakwanisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toma kubera kuyamba. Tanga uya utanga. Upugama. Funa mkombo upate namanja mawili. Zvandati mukombe ubate nemakumi maviri sezvizvi. Ubva wapfuridza pagwanza apa. Wapfuridza pagwanza. Ubva utenderedza kutarisa kuna sekuru.
Kwanza racho. Kamuchete. Ngofuridza kamuchete ubva utenderedza utasa kuna sekuru. Zvakanaka. Tenotsa subject. Twawana kuisa. Tenderedza. Tasi pabwanza. Ina unogara. Ugara wausumudza so. Ukautarisa. Mumwe ngawe. Sumudza daiso. So. Nacho misa so. Watasa pabwanza. Mkombo. Mkombo. Patana manje mawili. Barana mako maviri. Sezizvi. Utendedza sezizvi. Tenderedza utasi pabwanza apo. Kaikeri muntabwera. Chero anoda kuya ngawe. Patana manje mawili. Isimisa mnene. Tonisa kuchana. Tenderedza utasi pabwanza. Tenderedza. Manje mawili. Mako maviri. Isimisa mnene. Nondedza kuna sekuru. Manje mawili. Mako maviri. Patana manje mawili. Mako maviri. Zira. Ufuridza. Bela sana. Boya musikana. Manje mawili. Mako maviri. Funa kupatana manje mawili. Ndotobatira mako maviri. Kufulizira ngati muno. Wofuridza pamuromo pemkombe apo. Tenderedza. Misa mukombe zvakanaka. Nasokomisa so. Ngomiro. Sorry. Eight. Vakadzi acho mbangasi. Hanzi vakadzi vasamusha vangani? So far, requested. Zvanzi raiti nasekuru ndaikumbirawo vamwe vacho vasara panze ngavabatewo zvikari. No, I'm from.
Kwasala 6 goals. Kwasala 6. Seis. Anje. Ya, pero una nada, me trae la Vane. 1, 2, 3, 6, 4. 6 basi. Tá, 6 basi. Vamos pemcombelo. Vamos da, vamos também. Funa kwada. Bali same darasa la Guru. Mire mkumbo mtasi ngata udiko. Bathe makayisukunza makadasa negwanda so. Funa phathe mkombo. Andino bate mkombo. Mkombo nje. Ufuriza sezizvi zvaitwa. Akuchitateni. Ufuriza sezvaitwa sezvo. Kusungumisa. Kutenderedza utasakuta seko. Phata namanje mayi. Bali namako mairi kudai. Ode. Tenderedza. Utarisa kunosa. Nangiza kuno. Mopine mchombera mwewe. Aibe upesesa. Phata. Bata namako maviri. Aiwa zve. Bata wala iso namako mairi so. Tenutsa. Enda no kumakoka. Chitenderedza. Tarisha bagwanda. Ito kai. Ukamisa so. Gana pom. Ndamugara vaipa. Tende vavurira Sokaita kusajambi. Endele kuseva Pamisho. Tindele kumashuri. Unogara pamberi pevana hazvina vanogara dzivaro pasande. Yatora. Phata namanje mayi. Unobata nemako maviri. Fulisi. Ode pagwanza naika. Meta. Mobile moko chuma madrasa buri. Tasai buri le mkombe. Tenderedzai. Tasai buri le mkombe. Ndiro mora makatarisa iro re. Maoko mairi batai maoko tu. Tenderedza. Nene Tarisa pagwanza kudai. Ina nekukwele ugaro. Phata namanje mayi. Bata nemako maviri muzvikuru. magogo unogona kuenda kuno kuti avazowa magogo garo Kufundisa. Kushomedzana. Ini magogo. Imotarisana neburi racho. Takandoita. Tambira gamuchira to. Bata nemako maviri. Tambira mukombe nemako maviri. Chifundisa pagwanza. Fundisa pagwanza. Furizai buri. Michael. Sorry. Chama. We. Fundisa. Fundisa pagwanza apo. Furizai buri ro Michael. Chitenderedzai mudai chete unogara apo. Wakabata kudaro. Itatarisa bei. Furizai. Tenderedza. Nemako maviri, kubata nemako maviri. Oyo. Hey. Mani. Dai magogo. Ini gogo. Ini simuga muhimu kana. Wayakana tsana. Ndio muone gogo. Waseka. Ando waseka nazo.
Azomsikana waseka nasi wafunga ndiwe kwa bana. Furiza mkombe. Ndomako maviri wabarasa izvozvo. Tendereza, utarise kuno kombe. Aiwa, kombe utarise kuno kudai. Mushonga uso mwezi rande. Umesura mwezi mwezi. Kombe ngauso mwezi. Ndomako maviri. Simudziza muzvikuru mukombe wakadai. Watasa pagwanza soko, right? Furiza. Tende. Takatarisa pagwanza iro. Gwanza ngatitarisa pagwanza muchembere. Unaiburire nyimi. Mimi unaiburire nyimi. Shigara ipasi makadaro makasumudza mukombe wo makasumudza saizvozvo. Vazukuru mkakata ndakubatisani akata ndakubatisai palibe chakuipa hapana chakamboipa chosa bvakuipa kubvisa uipi ndenkaneta tichirani itabwererapo ndonawo yatavinga pano kuchokera kuana kupasiwa bvakuipabvo tifuna bvakuipabvo chititani kubva kuvana vari kurevererwa uipi toda uipiwo huri hubve akuru na bvakuipabvo chititani nyangwe vakuru vacho vane uipi hwacho tinoti zvakare uipi huri zvakare hubve chatikufuna kuchosa bvakuipa chatiri kuda kubvisa uipi pavanhu nkakata ndakupasani dzakuposana akata dzandakuisirai dzakasiyana here pana munangu namikira foshko pane mumwe atungidzirwa mechisi nkakata nzizi akata ndedzizi dziri muchibhodhorichi mukombe kuphatira kuti nkakata zindiike basi mukombe unongori mudziyo wekubata kuti pawane kuiswa akata dzacho apa lero uno nkakata zikayang'ana kuti pana bvakuipa mpaponi nhasi akata dzikatsvaka kuti pakaipa ndepapi munyumba muna chakuipa mfoni imba ine chakaipa ndeipi nkakata zataira akata zadavira hapo zataira anza hapo zadavira hapo zataira hapo zadavira hapo zataira hapo zadavira hapa zataira pangasanai pangani padavira paipa 4 kuera anai mwense nifuna murumayo pamupapa zvikana sekuru ndakuchikombera kuti iyemi mese muri 4 vaivai vane vabatana yakata vaivai endai munorongedza mabhegi takapasati dzayangana bwino kuna avo alibe kuphatira kana tashaya ikoko takuzotsvagawo mushe kune imiwo musina kubvira mafona akata zabwera papfupi kuti chitati nampodi uyo akatenge zikuyangana ti mukayangana apa munzvipata akata dzauya padhuze izvo zvanakira kuti apa hatichatiwo ina kumba kwako kufamba kwete akata dzatova nemuono kana nokumwe kutaura kunongoratidza kuti aiwa mukatsvaga pavanhu ava zvatikuda tozvona papi ipapa pavari papa kureva kuti ivava vabatwa neakata ava vakani mabhegi avo sekuda kwandamboita panze kuya mabhegi akauya pano zvatikutsvaga tozvidii tozozviwana mudzimba idzodzo tiri kuda ivava vabatwa neakata vanorongedza mabhegi ndamboreva kuti pakurongedza tambira mikombe tambotaura ndikati pakunorongedza mabhegi munorongedza sei
tati isusu mabhegi anonongedzwa sei? Vachapuwa watapuwa vatamwa yama mbegu vatananga kuisa zvinhu paya munji bhegi macho so vatatakura bhegi yaiko right bhegi hombe chairo pakuchidiwa tsito ichanongwa uko kubhino meso pamusoro pembacha dzese kana bhegi razara iyo nzukuru mikombo yambaitsukire kwakuno ngati kunetsa mikombo ani mikombe ngaisukwe kuno kunetsa mikombe ifuna dzapata ntchito komwe ikuda kuzoshanda zvikari kana nango vana alibe patisiwa mikombo ndifuna dzasecha itseko kune vamwe vana vasarabatiswa mikombe sekuri vati ndinofanira kuzovasecha zvikari tiseche mese pane mubvunzo zvakanaka awana maiva wazungu wasina kuhoba zvekuzoisa pasi pebhegi ndiro zvataura kuti vari kupuwa mwepo mukadapasiwa mwepo iye mama puwa beseti kana pasi asana mwepo iye mama puwa kari chitambidza vaya vangasina kupuwa vauya apa kana kutosarudza vamwe mfuni Ere uno uyu mwenye chiro kubanyumba pano anosina here paiyo chinzwai anzi baba apa ari munyumba ipo vari kugara muimba ibaba ndiyaronyanya kugara mpaseni mupeye wababa wagara uripo iwepo pasiwa saka matapa pakutowana wana maikorongedzedu ndiribe kupatani ufiti ndiribe kupata ndikuyang'ana zvakuipa zvipaponi iye mimese masangana nehakata dzakaipa sekuru vati handinangu kuti muri varoi asi ndiri kutsvaka chinhu chiya uipi huye kuti huri papi kutochiwana imba ipi ndo bva pawanika akata zokuyati tikayang'ana munyumba mwache uyu mwache uyu paiache mwache uyu zvipatika akatadza taura kuti tikatsvaga mimba yeuyu yeuyu mumwe ndoupi neuyu right dzimba idzodzo tikadzitarisa zvatotsvaga tozvowana dzimba dzipi idzodzi saka hapana ndiyopinda dzimwe dzimba dzatakupinda ndidzodzi dzataura idzodzi ndo dzimba dzokufamba huipi mbalumari iva vanga vachena vanolongedza mabhegi mwamara zvachosedwa mapedza zvabviswa wana nangu nsena ndofuna ndapatise ndakata basi vamwe vana zvekare vanofana kubatiswa vakata zvikari neadzukuru kana tovazukuru maona pangachite madzina angachokere uyu fiti wapatiwa uyu wapatiwa nangu dzina kulepera kuchoka zvimachitika mwezi zvikanzi pangaite mazita abuda kuti uyabatwa mumwe zita rinogona kutadza kutobuda kunoku kuti nengi aripo paproblemu yafana neipi ukayang'ana dzina rako richichoka kureva kuti mzimu yako ikapatsogoro ukaona zita rako richitsvakwa pauipi richikasira kubuda kureva kuti midzimu iri kukuchengeta iri kuda kuti iyewe ucheneswe nokukurumidza ikakhala ri kubisika iwepo unabzo ukaona richivanzika zita rako iyewe uine uipi wawakaberekeswa zvinosiririsa nokuti uyasara neuipi wacho tembo yandikuchosera nangu nguva ichabvisirwa vamwe nkakata zidekera kuti dzinyang'ana kuti uyu akata dzakanakira kuti dzinotsvaka kuti ndouyu ndo pakanakira akata ipapo ndo pakutsanangwa kuti takangitambisa izvi kuda kuti vana vese vachabatiswa zvikari akata idzodzo nevazukuru zvofana kuitika ufiti uyang'ana rinosinga uroyi hauna zera ungapite kapata kumwana kwemama wangu nhasi uno uroyi tikatoona pamwana ari kuyamwa chaiye hazvina basa kuti mwana mucheche tangwe ayang'aniwa ndima wachiringwa bwino nokuti vanenge vakasecha kare mwoyo wake ta mwoyo wake unogona kuchengeta secret yedu wobva ugamuchidzwa fulumirani mwepo kutenga tangwa kutokwanisa mazinji zvakanaka chikasira iye kunorongedza nokuti vada kushandwa vakawanda maikuru basi pindai mumba muende korongedza bhegi chaperekedzwa ngewakomana ava isusu ndizo mani machipo ndizo mani maidazova imwepo mulipo kakiri wansarangu iyemi musina kubvirirwa nehakata sarai makagara vaperekezeni vaperekedze izvi kana dzakurongedzwa kujorera mika mbare bhegi chaihombereya ngarizari muzukuru hazina ndoti iko zvino zvemuzukuru uyo samusha mumba mako ndo mari chienda unonongedzera samusha
begi hombe chero chairo usadzowenazvo. Yepo sala na madara. Sala kwa. Iyo mwanakachira pamwini. Samusha. Undiregere ndabva kuyesura mwe pungu. Anangu ndikudzonga na chikusi. Zvikanzi dewandiregera ndanza kuyetsura nefodya yekusutwa nasekuru iyi. Asi dewandiregwa ndisunungurawo ndiri kusuta fodya iyo hausute. Ndobona ndichitokukanganisa necrossfire. Ndiregerere uyu. Ndazorera chita nchito uku ndikufunda. Ndajaira kuita basa kundichisuta. Ndiri kumbira ruregerero. Unondifuna kuchenesa kuchoka kwa dzukuru wako akazi wensene wana wensene ndiyangane wensene anachabibaye ndisina mchenesa wapo nzikuru tukazi nhasi ndoda kuchenesa kubva kuvazukuru vana nemadzimai ako esava pane chakaipa tosiya tadii tachenesa ndikasiya ngozi tosiya mumwe chete anacho asa kuponza wensene zviri nani kusiya tagadzira vese posara musha wakadini wakachena siku nangu nakhala ndazungira mukulu ndisati pamuipa dachitatani rimwe rezuva sekuru vakazonge vafambirawo kuno vatozati musha wakadii wakachena vanosvika vakasununguka mare palibe kutukanana toda kuti tigadzire nhau iyi tiipedze pasina kutukana nevana alibe nekutukanana kana vana ngavasatukane wensena na ndima wakiba akakumbuka kuti ngana ndifuna mchite ibvi ndifuna kuwatsitsa wensena akhale bwino wese ane mwoyo wakaipa anganefungidzire kuti anenge ndofana kumuita zvakaipa nafana nezvizvi sekuru vataiwa ndoda kusienda tsipika huipi hwongori mukati memwoyo vana vasare vane mwoyo umwe chete mwoyo une rudo akhala kupatana thangweni vana wa munthu mkosi vave vana vakabatana nokuti vana vemunhu mumwe chete ngachive chinhu zvakare chimwe chete pasave zvakuyambachitika mambo yokulya tinofana kuti tibatane sekumavambo ate kutsogolo kusvika taenderera mberi kwatiri kuenda imwepo akazi napoti dzasara na bvenzano dzari anzano kuti uyu tangu agakiriwa uyu wapatwa izvai iyebiwo vakazi muri apa sekuru kwete kuzosara mane ngano dzokuti uyu ndiye abatwa nehakata kureva kuti ndiye akaipa handizvo funanani zvamambuyo basi deno muri vamwe pindai parudo sepokutanga tamgada kufunani mumwe munanu nokuti akakudai ndiye murume wenyagara wacho ubozi nemwoyo wake mumwe chete rudo rwakaita rwokusanganisa inga ruve une mamuri navana vensena pite mupaponi nevanawo zvikare vapindewo mugwara rimwe chetero rekudanana ndofuna kutsina vensena zvakana sekuru nauya ndauya kuzokamura ndisiye vana mwensene pamwe pano mudasangalala ndisiye vana vose mukati memusha uno vakafara siye mwensene mukomedwa ndokusiya iye mose muchifara muchinakirwawo nebasa ringiraitwa mwamunanuyu murume wenyu uyu mbumba yangu iyi hanzi mhuri yangu iyi ndine pili ndisoko ava zvingandirwadze papi kuchenura musha wangu ndauya kuzonunura handina kuti ndikudawo choviri ndaya kuzobatsira chetembo ikakhala yafika soko inichitika basi nguva yakange yakwana rubatsiro runongouya chete vanonuna ununurwa tikanatida chosadzvakuipa mwanekechero pamweyo ungakhale na mafara tisati tanga kubata zvakaipa iyewe samusha ungava nekutaura here tiwane kufamba zvikutekezambowo zvakukuipira zvanikuchita zvikukufadzawo here kana zvirikukuipira zvatiri kuita izvi hongu kumbuka timwera lini waifunga kuti sekuru havachauya hai tabwera aiwa sekuru vauya nasi unza zvinichitika unoziva chinoitika chii zvinhu ngatiizvi zvinhu sezvizvi zvakadonina ivi
zvikange zvatewa nefi tikati yangarambo nyangwe nayose kuri vanenge vachitarisa zvauya ere kana zvisati zvabatwa kana zvisati zvinokali moda uponi zvine hasha sezvipi zvitange zvatonodza hasha zvacho wozouya urwisa zvakanaka nokuti hondo kunyangirana kunenge kuchiitika tingatotanga kutoputitsana izvozvi nokuti mumwe nomwe anenge ane hasha dzake uyu achiti haundibvise pano uyu achiti ndazokubvisa pakamira sei apo mangange saka ivo pavanenge vanenge vachitarisa nhau iye yamira sei yapapi saka iye mekubatsirwa mune mitononokera kuti sekuri vanonoka kuti vanonoka kuuya nyambisirwa aiwa pane kuteyana kunenge kuripo kunenge kuchitariswa kuti nhau yecho yamira sei yapapi zvadii kama ng'ombe kumwepo zvikanzi kukama mombe kuti kuchitetika indotanga yatopuruzirwa kuti igone kudzikama igone kukamwa zvakadii zvakanaka mururi timapasita yabwerafo pindai zvipaira nawo tayang'ana zvakakhala palibe zvikanzi tatsvaga kana pasina kumpitiwa kayang'aniwa kuna nangora takupinda mudzimwe dzimba kunotarisa ndokunge panotorwa mabhegi paye pasina chiripo kakati zayang'ana apa bzimbita akata dzatarira dzikaona kuti zvine apa nepapa zvinofamba mikombo yasukwa mikombe yasukwa anango yasukwa anango yasina apasena bapata nango mikombo kwena ampitirana mapasha wale toma patisa anango mikombo kwa hiyo batisa ikazika hapo atenge mbozi hai ilipanja asukale mukavende mumwe achitevera nemako maviri tenderedza tarisa pagwanza so tarisa pagwanza vaitarisisa kumurura atenge maoko mairi so nemaoko maviri nemaoko mairi kubata so tenderedza tenotsira kushaka zvakanaka maoko maviri saizvozvo nemaoko maviri mukatsindira munokwana nemaoko maviri
Maoko maviri. Munogara pasi chaipo apo. Tenosa. Saka mudza kupatika. Pashaiko wani wanobato era. Wakachenda kwese. Sakanakai. Kombe super. Nauczyć się tego wejść. Bakala palibe palibe zimpatalini palibe. Kana pasina hapana zibate pasina chungu. Ndinotenda. Andi mbuya. Andi mbuya. Babwera kale. Varubvunza kuti vanonongedza mabhegi avo siti vauya here nemabhegi. Bati vana vamwedu vasati vapindawo pamoto. Sekurabvunza kuti vaenda kumabhegi avo siti vauya here nemabhegi. Apanza. Ai. Apa tifuna titume tayang'ana pana mwewa. Kuzapita guru nangu likapatiwa kuyang'ana pana mwewa. Kupita guru tufuna kuchita ngono azeti mara tiseni. Shoma zvikatesi tapera. Apa tikayang'ana mapashita tifuna pepeta nangu teshio komo. Iko zvino nhau yakuenda pakuti sekuru vakamutarira mabhegi arongedzwa. Tichipedza izvozvo kupinda vamwe 10 zvekare. Kusvika mese madii mapera. Ndifuna nadzukuru. Vazukuru nevazukuru vari kudikwa zvekare kuti vange vachidii vachivhetwawo. Uroi hauna kuti muchechi uri pesa. Inini nditorowana vasikuru vamanje vari Harare chaiko. Saka pabasa pacho kepoita ukandobva ikweyo zuva rimwe zvabva zvatodhakwa vakadzokera basa panenge pasina. Hauna mapicture avo? Ndine vana vairi. Hauna here mifananidzo yavo? Wamai hawana mauri vane. Unouya nemufananidzo? Ungokwanisa kuona. Ne anangu wamukukumbukirawo valibe kufuna tatiliziwe. Kana paine vamwe zvekare vamufungira kuti havapo pano asi vaida kubatsirwa, itai kuti muve nemapictures avo. Zvakanaka. Tinogona tisina aba edu ari mafoni amene wacho. Kuda kana ari mafoni deno panga pane nguva kuti afana kuenda kunodi kunousukwa. Right. Tutangira ipapo. Panodiwa mufananidzo unongori papepa unouya unoswa muno mudare. Dare rofamba. Zvakanaka. Ine pane inokwanisa kuoneka. Zvakanaka. Tau.
mukakhala mwepo mudatsidzuka mtima yanu iye mimo yenyu kana yakasununguka neyo akakhala adatsidzuka ndokunge iwo zvekare vakatambanuka pakuti vabatsirwe mukachezerana mutotanga magara navo pasi mukabvisisana mukanzwisisana ai mukatoma mamala mwepo mucheza nawo zvikanzi aiwa iyemi kana muchinge mapedza zvenyu zvemusha uno makunogara pasi nanamai vekwenyu kana matenderana makuchipira nawo mudare vakatambanuka vacho zvakanaka Sorry. bafurumire namakhala Rekasira nimshonga. kasira rei ndiwamirirwa izvozvo Akata adziti mutauro nomuromo. dzisamura pakuipapo kuti apa padaipa apa bwino Sinosarudza kuti apa pakanaka apa panomira zvakaita se zvakanaka. toma kutandisa pakaipapo pakaipapo Kutanga tagadzirisa pakaita sei pakashata kuti zvinhu zvifambe nenzira yakaita sei zvakanaka. bafurumira napasha So Ray. Ray. pana muntu anomafara Pane munhu ane zvekutaura here? zviimira vabwera Zvimira vamwe vari kuuya.
wali akazi apitambo mvunza zvakanaka koma dzimai toita sei kuhangadzi dzedu hatiti mhuri yenyu saka zvanzi sekuru ndakasununga kuti mhuri yese itise ipinde pakachena hanzi chero mvura mubhaketi zvakachenjera toni ari kupona ari kupi dziripo padzakwana musha wese unopinda asi nhasi izuva renyu kureva kuti nhasi mhuri yese iri panapa yakatambanuka pinda ichivhetwa titofamba tichienda mwana mtsikana mwakhala mwampata ndaroda na mama nacho anzataira mwanzi mwana musikana toti abatwa iye akaroorwa ane murume wake murume wake anozobvuma here kuti mumusha make munopindwa sekurukumbira sekurunga mutsananga kuti chaabatwa chacho ngechemuno ere mumusha kana ngechekwavo ngoti kana chiri chekumunomu kana akabatwa aromba kwake ungodzoka muno chinova chokwadi ichocho tango mukufuna kuti wakuipa zvapo pano tuchitedani munosvaka uipo wese umusha uno ungaudika kubenga ungadzvikoere kwakwasa mozvichengetera kwakuwasha amene sekuru wabvunza kuti kapa inone zvekutaura inini ndine futi mubvunzo wendinawo maererano nemwana wangu musikana wakaroorwa padhuze pedamu unongoti akabata mimba dzinongobva akabata mimba dzinondobva zvekuti zvautosvika pautotinetsawo magariro ake ekumba kwake kumurume wake autotinetsa saka taida kuti ombotioni mundibatsirwewo kuti chii chinombokonzera kuti mwana iyeyo arambe arusangana nemaproblemu akadai anofanira kuzouya muno mukati muna sekuru ndepandakakhala makumbuka nadzukuru nitandisa ndosaka ndataura ndikati kana muchinge mafunga zvakanaka navazukuru chaivo ndinobatsira nawe namboitaura zvichireva kuti musikana uyo ane mukana kuti azopinda muno muna sekuru dare rake risecho kuti zvikumbofamba sei zvinhu zvakaita kuitwa pari kuti dambudziko risaramba richidii richiitika saka handiziba manje pamwe ndirorasika kubvunza ngekuti panapa uri padhuze yake panapa asi une nemurume wake pano saka ndandizoda kuti ndizive kuti kanga ari kupinda murume wacho kuda kuzwawo here kana kuti unonga ari kunze kana kuti vanopinda wese nkhani yemufuna kukonza mwepo mufuna kutoma makonza zvamuimo zvikanzi nauya muda kugadzira iyeni muda kutanga magadzira zvemusha sekutaura kwaitwa nouyo uye ndabva rati mwana tsikana akakhala arodwa neuko mazi kwakhala kuna bvakuipa bvachokapo pano bzvirondera kukule timareni basi zvikanzi uyo ataura kuti mwanasikana mumusha uno nyangwe akaroorwa uko tomboti ane huipi unomutevera pari asi uri womusha uno tine kodzero kutevera unoparadza huipi hupi iwo nokuti ndehwepari ndochokataurwa neuyo sekuru ndinoka mwana pandakasiwa nemunhu mwana wakarohwa vabara mwana vaasumuka pamurume nanhasi uri kuita zvekutobhururuka nenyika yese vakutanga musoro kudini sutura mushe tiketura ari kupi izvozvizvi paakaziyo wana sekuru ngauri kuuya wakambouya abaita mazuva mairi akati zvino ndipedzera nguva yangu varisumuka bva atoenda ndikamufonera foni yake adairi nguvhara pikicha yake pikicha mene kuti nikugona kuiona iri pikicha ngoti zvimwe zvacho zviro wakapera kutora aibva ati bhegi rake izvi ndakubva pano vakhala pana mtunzunzi wache
Kana pane picture sekuti vati ayo ndipei. Nemba dzina papeperi. Mozonyora zita rake papepa. Moisa mumvura bepa racho. Mune zinga makuya kuzoriisa kuna sekuru lichibva mumvura rakatota bepa racho. Pamune manyora zita rake. Iwe sekuru vakuti aiwa ndinomugadzira nekumutendedza zvigere tomudzorera kwati vemusha. Tomutaro kwavari. Picture yake tora bepa monyora zita rake. Bepa racho mapedza kunyora zita morinyika mumvura. Mochiuya naro munomudare riri nyoro. Vakadzire. Zvakanaka. Mukuru wandinaye vanapa ari kupinza nyaya yake. Andikadzino problem yekuti handizwi ende issue ane problem usazwa. Apa ndiye mukoma mukuru wemusha muno. Kutaura kunoita ndrutoti unateerera uzontaurira handiti handito ndikare ndaibvira kuzwa asi izvozvi izvi handichatambozwi chinhu. Wane nguva yakadii yachidaro? Makore maane nguva yakareba sei? Makore ne61. Apo ndakatanga kutadza kuzwa 2006 2007. Zvanzi zvakanaka rega timbovavarira kukubatsira padambudziko iroro. Mpakasa Zvanzi unonzi Mpakasa munoziva here? Munochita kakonye ngati. Zvanzi munoita kakonye mukati. Uko wakavhara uko. Chinogona kurembera nyangwe pamashizha kudai. Chino tumiti mumasaidi gonye riri mukati. Ndina mankwara ndifuna ndikupaseni. Zvanzi nemushonga dai ndikupei. Nzengane Mpakasa iri. Mozotsvaka gonye irori yena. Dzaombeka naMpakasa. Mozonyika negonye riye nemushonga wewe. Moita 7 days. Muchipota muchimuisa muzeve. Ukayamba uku. Mukatanga uku. Mawika uku. Kurati mangwana umakumisa zvikare mutanga une rimwe rutivi. Uyari kusete dia. Kureka kuti kana moisa uku munoisa nekuku 7 days. Uku zvakare muisa 7 days. Kuisa patikurira kuti nhasi munomisa motangira nekurai momuisa moisa kundizoka. Mangwana kana makumisawo mutanga nekupi nekuleft moisa. Kusora mangwana makuisa makutanga futi nokuright muchinyanisa noti 7 days muchiisa mvura yemuzeve. Zvakanaka. Ndinoti chemo chandinacho ndinewo musha mukomo wangu wandakasiyirwawo ndasapa vanhu sakanaka inika kusafana futi kwakanaka kuita kuvhiringa 1 ndise pane mukomana mukuru wemugaomo wakandonditiza bva wamutsvaka ndakazozwa kupedzisira kumuona akuzi wapara musha kuharare ndakazoda kupedzisira kumuona ari kusendro Harare prison akutopika ndakazopedza kuona mwana uchichaiti sanga chikaita mwana akunoku ndakazoenda komona kama toshaya kana mari yekuti ndiende kudzoka futi komona zvokuti utodesperate kusei mudharasu yawo ndidi kondoona zvindinetsa kumbira kubatsirwa kuti apa ari kuona izvozvo ari kupi ari mujeri kuharare kucentral ane 15 years ari kumwepo idhadhi yakubarwa nakidsana anga aita mhosva yei mhosva yake ndakasvika ndikabvunza ngo ndakazotona atotongwa kuti ndakasvika ndikabvunza mukuru wacho ari kwaari kuti wakanga akudzidzira kuita zvechihwiti zvemotikari kubva vatora maheadphones emunhu vakabvutira zviya zvemaringi zviya zvezvo asi iya yagandi yekuti wakanga waine genga rawo saka genga rawo yese kusaziva kuti umwana wakaramba ndiye munhu wakabva abatwa munhu yabva nenaye kuti wasvika bva amutaurira nyaya dzekuti
yanga yakuti amti akaita kwazakati individual ne $10. Palibembe chakubhala chache nechikosi. Hapana kana hembe yake imwe chete yemusha muno. Ndingwanda kutsvaga kumba kwacho. Aisha hembe yadzisheka. Akavara nekukonzerani. Kana paine mbatya yake sekuru vatayo ndinokubatsirai. Ampunguzidwa. Zvikanzi kureva kuti anenge akutodzorerwa nguva yekuramba ariko panonzwirwa nyasha kusunungurwa. Chikonzero chacho chiri kuita kuti ndisikopa kuzoshaya manje. Mabasa medu ndinewo vanhu vakatorerawo mari yangu. Nhasi havasi vandidzosera varunda hapana urumbotitimuka kutitsvaga utano mare inekadzitsa mwakati wandei ndokakonza nditadzi kuti ndiputewo chido chekundiende kuoma kana kuomunhu hangu mwana wacho ndisiyawo ndamutenga something ndotokundikana kenhawewo vanhu varamba ndichikawo mari yangu. Una uchitokora pana chito ulimbo kwasiwa kubiri. Une kubasa kwawakashanda basa kusina ukasazopuwa mari. Aiwa ndakatobhadhara zvinhu zvangu kuti ndaida kutenga chinhu kune munhu oita zvekucheka mapuranga ndaida kutenga miti ndicheke mapuranga vanhu vaya vese ndakapera kupa mari dzacho kuti wazondipe hapana wakazombopa mapuranga acho 1 chindidzosera imari yacho havandisati wande hapana urumbotidzosera pese kondombopa mari ndikasiya mari ndikupa mari yangu hapana urumbotitimukandipa mari yangu. Madzina kuyadziva mazita evanhu vacho kumaziva. Ndikumaziva. Zvikanzi onipa mazita anongovavarira kukubatsira zvikari. Akana nedzina kana riri zita uyu akana ndiyama uyu inini toti ndini yama akafuna kuti mudziwe muli yadzva kumalizia nandodo muli yati yama basi kana uida kuti umuzive unotaura uchipedzisa kuti yama chete kana yama wange vakadii vakawanda yama dzinachena chikarongo chacho kureva kuti pakutsanangurwa kuti yama chakuti muyera chakuti kureva kuti taziva kuti yama uyu ndio kwapiri nemari yako yainayo zvonyorwazvo zvakanaka. Pamusoro inini futi ndine chichemo ndinofunga chane makore asi chichemo changu ichi manje ngechekuti imo mumba memakagara muno stovu iri apa iyi ndio mumba mama yangu wakaunganidza dare muno mubaba ini ndakaramba ndibva ndakagara apo pakagara mukomana iyo right ndakagara ipo papo baba uyu wakabvira ndamagondo kuti simu akagara apa ipo panapa imba ino ndiyo yakaitikira zvinhu izvi akagara apa ati pacheya awakabva asimuka aibva ati di murombo mukomuziva here murombo mukomuziva here murombo mukomuziva here aibva aenda kobuda kudhoku abva kudhoku aibva akwira aibva uya kuchikuwa kuno aibva adzika kudhoku aibva akwira kuchikuwa uku aibva adzongonyedza moto papa chine chitofu chaichi chinokuchidzirwa huni chechi moto obva kuti puti kazi murombo mukomuziva here ndati mukomuziva here aibva akwira uku aibva adzika aibva aibva anonongedza apa aibva ati uyu ndiye murombo wepano uyu kana akafa akadini haafi akasenza chingobuda ende maoko ake haafi akabata mari uyu ndiye uchafa ari kutambudzika. Right, kubva ipo papo ndikamutaurira chiremba kuti kubva musi wa6 May ndakabva panapa kwete kutaura izvozvo ndakambopumbuzika ndikaenda kuMozambique ndikaita 7 years ndiri ikweyo ndakaita 7 years ndiri kuMozambique ndibva ndatanga kubata futi imwe nhamo ndiri kuMozambique ndibva ndauya kuno ndisina nebhurukwa vanhu wakanipa mabhurukwa ndio wakomanawo muri kutotarisa ndio wakanipa mabhurukwa ndisina bhurukwa kushaya kana kuti ndingobate imwe vandashaya kana nesenti vandatanga kutoita fanika ndamupengo ndadaro izvozvo izvi zvakureva zvikachitika ipo kusichitiri namasa yako zvikanzi zvavakutaura izvi zvinhu zvakaitika iyewe uchiona nemeso yako izvi zvakaitika zvichitikira pano zvakaiti iye achiona nemeso yake baba vake ndivo vaiita baba ndivo vaitoita zvakatoitika baba wacho uyu wakagara apa ndiye wakatozviita muzukuru muzukuru muneke chiro samusha
Waiva nkani? Wainzwa nawiyo? Ubakumbuka? Uparangarira ere apa? Yorangarira. Zvakanaka. Ndiye nkani ibo zibedzera tufuna tinayo. Ndo nyaya imwe chete, ndo hombe imwe chete zvekare yavati sekuru Nyangatani aiwa regai ndinorandutsira mhuri yako muisare chiyanana. Ndipo wandibva apa ndalera ndikutandizani nkani imwe palibene pagamendo. Ndo saka wanzwa ndikubatsira nawo iyoyo pasina kana muripo. Ndikukusudzulani. Ndikukusunungurai. Kumatambudziko pamwe chete mutaura ndikukusunungurai pasina muripo. Twensene nkhondo ensene ikachitika chichoka na muzina lache waiwa. Hondo yese yaitika ichibuda nemuzita raSamusha. Ngati twakipa twensene tidapata na manje ake. Zvese zvakaipa zvakabata nemaoko ake. Ndiye ndikufuna timalelero. Ndo pandaya nhasi kuti ndipedze nhau idzodzo. Panango mudzayambe tanomweka mudzayambe muti mwana. Kana muchizotangawo zvenyu mega makuzotangawo ndimi vana pachenyu. Uyu dzache zvifuna zvimali. Asi uyu nhasi zvake zvedu zvipere timuchenese. Ndewa wayangana takumupitisa iye na ngazache. Ndokusaka ona takatapinza iye nemadzimai ake. Akatupitisa nache. Iwo ndakupinza iye mivana. Kuyangana wensene mbani patirwa na kwekwe. Kureva kuti takuchitsvaka pakati penyu kuti ndiani akanamirwa nechikwekwe. Chose kwekwe. Tibvise chikwekwe chacho. Ndera tsoka dzensene zvitina chose. Apo sekuru vari kudurira chete kuti jambwa munyama paro vanhu vemusha uno ngarikamurwe ripere. Rupono rumisikidzwe paro parenyu. Vanhu vagezeswe vararamo zvakanaka. Mubarwa patsva. Muyanganuke. Mubengenuka. Mava ine ndiri kuti ari mudzandiredzina. Mangwana kana kusura mangwana sekuru vari kuharare kwavari kugrendere kumozopupurawo kuti azvechokwadi sekuru vakati dini. Mudzandirembo nadzina rabwino. Muchizovapupurawo nezita rakanaka. Rokubatsira. Recherera nherera. Tangu apa pamapa ndikulati ndikufuna kupataniza adzukuru nadzukuru wana na wana ndipatanize ndiyanganeni mwensene. Nina nzeru za kukupatanizani mwensene mupite munjira ya shurungamo. Pamanzwa ndichitaura kuti vana vazukuru anamai iyemi mose ndwani ndikubatanidzei varipo chete pakuti vakubatanidzei iyemi mose semhuri musare makufamba magwara rimwe chete. Ndondawo zvayakaita. Wana panango kumabanja kwaukara ukarikani bwino. Vana kumisha kwavari kurarama zvingadai vasiri kurarama zvakanaka. Funa manga kata nyumba simiri. Saka sekuru vati aiwa ndauya netambo dzinosunga denga reimba zvakadii zvakasimba. Angakale wanatsikana. Vangave vanasikana, vangave vanakomana. Vana wapompano. Asi vari vana vepano. Vazukuru wapompano. Vazukuru vepano. Anami ikugwetezeka. Vane misha iri kundengendeka. Funa umangirwa. Ida kusungwa matenga aya. Siku yakutatandiza nchiponi. Zuva rokuti matenga amiswe netambo chadzo dzinobata ndirini? Nhasi. Anzarondora pacheka dzandipa nenzamera kubiri. Anozouya pake ega. Sekuru vati anozonditera pake ega. Akandoti ndiri pakati ndikuita basa wozoti ndiri mwana wekuapiri. Anzachiuya pake ega ndikuti ndikuda chi? Kuda mari. Bwerani mwenzeni ndikutamiseni lero ngetsiku yekusudzura. Iye nhasi mose uyai mubatsirwe musunungurwe mukati memusha uno sezvizvi. Foforo. Mahara. Pasina chomiri. Kana uchiramba wegawo kubatsirwawo mahara aiwa une mwoyo wakowo wega usingati chakadii chakanaka. Hatimanikidze zvikari pamwe ikoko nokuti vamwe vanozviti ndivechinamato vanozvitira kuti aiwa isiso hatidi kugezeswa kuchivanhu hazvinetse izvozvo zvida kuti mugona kuvagezera nemapikicha avo nemazita avo. Nyangwe ipapa nyangwe magara muri vechinamato zvechokwadi mumwe asida kugeza mushonga ureva kuti tinomugezera papicture rupono romisikidzwa asi kugeza kwacho hapana chakamboipa mufunge zvimwe chete nemuteuro yatinogeza yekuchechi kupambana njira yakupata naye basi chakasiyana inzira chete dzemashandisirwo asi tese pakubatsira kwacho tinobatsira tiri mugwara rimwe chete iriri gwara raMwari nokuti Mwari ndo vakaita zvose. Chinhu chatavinga kununura kubatsira.
Makara muchitemo changu tangu anzana afuna zalewambo pomwe. Zvikanzi no daita tiwo dimbu kuna vamwe Anzana anzifuna kuleyambo. vari panza apa vasati vapinda vane zvokutaura. Saka ngatite zvinoganira rwendo. Taura. Handi pamusoro seku. Inini ndino chemo chenyaya yakafanana neyababa kushorana kwangu nababa kwakazonga kwakati pfurikidze histereki. Nokuti inini pandakazenge ndakutanga kurambirana naye zvanga kunditi ndiite inini handinozonyatsokuzwanana naye. Yaiitika ngekuti pane vanhu vanoindoita kunga waruhara pamusha pano zvinhu zvisingazwisisiki. Saka inova ichinditi chibatei vanhu vaya ndochizosvika pakuti baba inini handichabatiba. Vana nyawagadzirisai zvirudini zvirunetsa. Iye akati iwo unotaura kugadzisa vana vako. Ndikati apa vandigadzisiwa inini ngoti vana hama dzangu idzi vana vanyimi kufanana neni. Inini zvonetsa mukaunza apo ndiri neni hatizodini ba hatizowirirani ba gadzirisai totobva tatanga kushorana paya tautotukana taudidi. Ipo papo wakazotaurawo mashoko akandirwadza hangu akasvika pakuzondiramba hausi mwana wangu hechichi mashoko akataura akabva azowanda. Tazogara tagara wakazoti daidza mhaiyo kuti daidza mwana tidini titaurirane. Ndidaidza abva atanga kutotaurawo neni kundikumbira ruregerero semashoko akataura. Inini hangu pandiribva zvabva. Tichibva ipopo patachizoti takagara futi panapa ndinozoti titori nemagiraji naye akafanana neiyo yaya anga akagara akahemwa. Ndazoti ndakatogarawo hangu kumba kweshamwari yangu. Baba wakabva auya nana mukoma wanga ainawo. Wangu wakatoti wandiwandiriri kuruti. Wabva wasvika ipo papo waroti titsvaga zviro zvakabiwa. Wabva watangana nemukomana weshamwari yangu yacho. Iwe titaurire pomba wakaionepa. Wotobvunzana pombe yawo. Hameno zvawakazopindurana ipapo. Wabva watsvetana naye. Wakuti taura kuti iwe ungopiwa ndiani? Ndinini nezviro. Uya uitiisa panapo uitengesewa ndiye ubva wazoenda kutengesa. Hana changu ndi baba munhu. Wakati iwe taura basi iwe kudidini kuti ndizvo uri kuita iwe nemunhu. Hana changu nditaba. Ndizvona pa kuti inyaya yemagiraji aya saka vanhu vava vatori nemhiko dzainadzo nenini. Saka zviro zvangu zvikuita musheva. Ndotanga uchinetsana futi naye baba. Baba ngei munindidaro. Chakazondishamisa ngechekuti baba haanokwanisa kundiunderstand apa. Asi wakazonditapurira ndebvu futi pamba ipo papo. Iwe mwana iwe hauzwisi basi uchazozviona zvindiri kudini. Zvindiri kutaura panapa kuti haundizwi. Kana ndakaba gearbox renyu ramuritaura. Ndisungei ndiendepi? Kupolisi. Yacho ingopererepi? Kupolisi. Iye paya kuti handichazoita wanga wane pfungwa dzokana nenere nawanga ainawo. Ndibva takura ndebvu dzake kudaro wobva atsveta pomba pemunhu wacho. Ini chirevo chacho chaakaita ipo papo. Namanje pfungwa dzangu dzingotodini. Dzingonetseka handizivi kuti anga ari zvamagadzirwa muupenyu wangu. Kubva ipopo kusvika namanje ndaundotambawo naye ndindozivawo kuti nyaya dzacho hadziperi zvakadini hadziperi zvakanaka. Saka handichazivi kuti zvingonyatsochenawo here matambudziko akafanana naaya inini handinawo. Zvimwedzo zvidachitika izvozvo zvakaitika nepaya kwevadadzitika mbonokari. Iye baba wako wacho pakuzviita akatozviitawo nekubatikana nekugumbuka. Mashinero uno ndiye nkani yandifuna imali. Asi nhasi sekuti vari kuti aiwa ndiyo nawo uya ndoda kuti idi ipere. Muzi wandinganise uri. Ndoda kubvisa mudzi wembeu yakadyarwa mukati musha uno yebesanwa pavanhu. Musare makuyanana. Kwete kuramba muchipesana. Iyemiwo kana muzorarama morarama muchiziva kuti ndiwo baba vedu ava. Iyewo baba zvekare kana aizosara afanira kuti mhuri yani yangu. Iyemiwo vana pacheche zvekare mufanira kusara makuziva kuti uyu mukoma wangu uyu munengena. Kureva kuti tinenge takufamba tiri pamwe chete kureva kuti panenge pasungo chinhu chinonzi ukama yanano inenge yava pakati penyu. Ndiwo yavauya kuzogadzira sekuru mukati memusha uno. Apiri mbabasa rini manyazi. Zvikanzi vaira soko havanyadzise mukutaura. Mazvinzwa? Havanyadzise. Kureva kuti imbeu yakanaka panyika. Ankoyana zvakadzvanesa kuzvipasa tempo ate pachiro mbute pachiro pambute bodzi. Vanochengetana vanonzi vasoko vacho nyange zvikanetsa vane nguva yekunogara pachiro vakuonesana chakavanzika. Ndiye pachiro pamwapita lero apa. Kureva kuti nhasi tamuchiro ndomatava. Tichose bvakuipa azvo. Pabviswe chakaipa. Mbombe kale bwino. Morisa revane zvakanaka. Imwe bombo pomwe vana. Iyepo zvekare vana.
mukakhala masara mukange masara amboti muyang'ana chakuti kwanacho paita angwe achisodo bzokipa cherege kuzotsvaka chekuzotukana chibaba kuti ndenya kubalani uyu baba vakabvisirwa zvakati iyeyu ndiye mwari wenyu zvamudaponyerana bzonse nebzviri zvamakakanganisirana kumashure chikulilini kuna ine ndinyamule chizvi zvisai mukati maoko asekuru vasenge mutoro iwoyo zvese zvakaipa zvese zvavakaita muruoko rwavo ikati pamuromo pavo pamberi penyu zvese zvitorei mutoro nyango zviri mukati meropa renyu zvekare zvakaipa zvese torai mutoro iwoyo musengedze sekuru vatakuru iyemi muchisara makachena makuyanana varati musha uno vanhu vasari vachifara ndo zvavafambira izvi zvikanzi ndiripo izvozvi ndakafanana nemutsvairo ndakuzobvisa tsvina yese musha usara wakadini wakachena zvakanaka ndino haiyanga yangu handizoziva muri ngonofamba wandindiizwa handinaboningozva ndikunomendera kuti paamerika wadziketi ndinoona haukuva panga muukadzangu ndinofa ndakarora mukadzi 2016 ndinoona mukadzi 2016 ndaita mwana mwana wacho hanambuyangu maisho kavhanudi mota uku kuzotoshipira wacho unazodara ibvabula futi mota mwana yavhandodini futi aibhando kuzotoshitiri ndino akazorutwa ainekaishinopukepukeona yavhandazonomweya musi wangu dzimushomashoma ndadini yavazondoita saka mwana wandu ikuwana asi kufamba kanikuzondozonozonota amukadzi pane zvingonesa pati ndikundozwawo zvepano nezvipi ezvikumba kwawo zvonizvonyasa misikidza ngeiyi basi kwabva uri kumaringa iri vhamudipasani zviganukaombe pamwe tigariro zvakadini zvakanaka uyezve mukazachikuti akadai akandoti ungaenda kunguva kana katatu pamwedzi mwedzi unoka 4 pamwedzi kana ka4 akandotorotatu akandoti ndarota ndokwara kwata wabva nomuka undoendepi akunda nguva saka uzoti mufara wacho kandizoti kwazi mugariro wacho yashana unonga hwakutodini ungotondinetsa ndambudziko rangu wahaura isini ndavaikonomikira nhiki zvakaneshoko rakanaka nhau yako inosiririsa asi sekuru vati ndinobatsira vakawanda tokusangana navo vane matambudziko iwayo vanobatsirwa nhasi uno muzukuru kana uri iwe mhuri ino nhasi zviri kupera tikataura zvekwawakaroora iyewe waita mukwasha kurudzi rwawakaroora kana muchinge mafunga nhau iyoyo kuti titaure zvekugo iyewe nemudzimai wako uyai muri vangani muri vaviri muri ngaibude wakuzvimire iyewe nemudzimai wako sababa naamai nhau dzofambwa kana dzichibata kumukadzi obata kumukadzi mukadzi utora wekwani vekwake nhau dzodii zofambwa zvokwenyu ndozvizvi nhasi zvikuru zvekugadzirwa izvi kureva kuti dambudziko ranga riri mukati memusha wako rainangana nemusha uno nhasi zviri kudini zviri kupera saka izvo zvakanangana nekumudzimai iyewe nemudzimai wako makuya mudare ivo sekuru vochitsvaka kana pari nenhau dziri kubatawo kwaberekwa mukadzi wangoni kutaura wangu yakadafanana nemukomana tinoita tese zvokungotenga matanda saka nomu ndakapawo futi mara yangu yarokuzoema 4 months asi kuda nipa matanda acho zvikanzi munonyora mazita sekutaura zvamboita pai zvakanaka vese vane nhau yakata seiyo itai sekuudzwa kwaitwa uyu sekuru vari kugadzirirai zvitero zvikanzi titorewo mabhegi ikaufa pauda upfumi enda nekuku ujame mishonga kuno pauda upfu munyu kurumbidzi
Yo, for uripi. Iri kuya. Ime muruita noise panzapo. Hey. Kuyangana. Zvikanzi kutsvaka. Zvikakhala zvirimo. Kana zvirimo. Zvinobviswa. Akhala palibe. Kana pasina. Agakiriwa ninamuka ndeka kupinda kuponi. Ivo vacho vabvirirwa vaive nehakata sekuru vati kana pasina apa ndichasumuka kuenda mudzimba dzavo ndega. Tangu bzinkhala mabashita palibe. Panango bzinkhala zvipatsi kunyumba. Nokuti zvinonange zvashaikwa mumbasha zvive zvakaigwa pasi mukati memba. Ninondoza kunkule. Sekuru vati vanotevera ikoko kwazvo. Sidzi waika. Maisa tsito. Right, varidzi vemabhegi aya vauya here? Ngavapinde. Paire nai. Zvinozobuda panze ivo ngavapinde. Varidzi vemabhegi kwai mumbopinde mukati. Zviri kubuda panze ipapo. Ai zvichabuda. Kwanai. Zviri kubuda panze. Pane pachachimudza munharaunda vagadzika panze. Asi tamabvisa panze pari kupisa vagare mumvuri. Zvinoitwa zvapera zvozobuda kunze. Ivo vakagara papi ipava basa rapera kuitwa rochibuda kuvanhu. Munokwana basi kuna gap iri yapera. Zvikanzi regai titarisa. Kana musina chamanacho ndinozopinda mumba macho kunotarisa. Zvikanzi asi pane hondo imwe chete yandiri kuona yakakura. Tikaimara imweyo tikaipedza iyoyo kureva kuti tinofara. Zvikanzi hatisi kubvisa. Kana takubvisa zvinoya panze vada kusecha kuti zvirimo here. Kana zvirimo mabhegi achatakura achiendeswa pai panze. Chokutanga kusechera bhegi yayo kuti mune zvinhu here. Kana zviri mabhegi achabuda panze basa roitwa. Tese tichidii tichitarisa nazvino zvimeso edu ngayadii ngayavhurike tione sese zvikuitwa. Handizvo zvichete. Zvikanzi muchapinda mese. Asi vamwe havasati vapinda. Bye bye. Muchapinda regai zvemabhegi zvipere. Zvikapera topa kuti mudhara vaona nguva yekutambanuka basa richidi richifamba. Kana rapera izvizvi mudhara takutovasunungura unodi unozorora zvavoko. Iye Nevana mosara ndima ziri dzipedziswa. Pane basa ndakumaliza kudzacheza naye. Kana vakuzopedzisa sekuru vakukombera navo izvo vakuzotaura navo mudhara manje. Right. Vamwe tusai takuita nemi ivo varitora zororo cheke zvadizvi zvaitwa zvapera. Zvakanaka. Bhegi iri nderani? Iri tema iri? Iri nderani iri? Ndiani? Iroro? Iroro? Okay, iroro girini ndo zvakanaka.
zvangu tarisa tumine zvinhu kana tamona kana zvino zvichadi zvichabatwa kana zvasara mumba tichatera mamacho Segurei. Não, ele vai roubar. Papa cavalo, papa vari. Pasile madzi. Pani mvura yekumwa. Mvura yekumwa. Kwachipewa mvura yekumwa. Moda jejerera. Pewa mvura ndino nditange basa racho moyo uitonore. Ihondo. Suma yana. Sukuma sikhali baba soki zibomangiwa. Wala mai kuti ngwatu wokuita zviro zvacho. Vojo. Vojo. Libe suma. Sikhali yako. Manga. Matsamba. Ndipo mapepa nawe. Ndisungire Fulumira. Seguro voja. Tiambike tamwe nkombe. Apasire. Kwamadzi mbafulumira. Wemvura ngatikasire. Akuna mvura kwa ngakuru. Iyo mvura. Kwamadzi mbafulumira. Wemvura ngatikasire yekumwa. Yasvika. Ngaiwe. Suma chita fulumira. Ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru Vakadzi timika mune huturu Vakadzi Hurombwa wangu ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru Vakadzi timika mune huturu Vakadzi Hurombwa wangu ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru Vakadzi timika mune huturu